The family circle. I love you. Ah, you look handsome. Today you are looking great. Saka zvakanaka kuti utaure usazodemba. Dai ndaka ziva, ndaka mutora, ndaka bata zvichabatsiri. Tese tine patinombopfuura napo mukati meupenyu patinosangana nedecision. Dzimwe nguva isina kunyatsobuda zvakanaka. Wakuregreta kuti dai ndaka ziva. Handiti ndakatarisa ma red flags aya. But I ignored them.